influence animals. Yakatuko kuhamba. Feed those children. As right as you. Andituka kudaro zvakandiwadza pandafonera murume wangu ndatuka kuona dzitipani ine mama dzipani ndakarohwa 30 years ago tone vakuwacha muranarume wangu wakauya iya pandiwa ndobaba paakandituka vachanzi andikutomurongwana ndakabva ndaudza murume wangu ndaona kuti handinganyari nenyaya ndine murume wangu ndoudza zvese murume wangu akabatikana patralive emergency leave anoshanda kublanketi nerugwanda inini kucrimea ndine business muranarume wangu auya vakandava tichitsanangura iya ndakatsanangura matsanangura ndinga yakatiosesa muranarume wangu zvakambata akati ndinoda kuenda kwasabhu pamwe mai ava vangandibatsira vanhu vane ruzivo ndogona kuti nini muri kubasa kuno ini mune muri kumozambiri kusvikoro saka ndoda kuti tiende kwasabhu ndinotaura nyaya kuti vauya vandikudzawo mbowo pamwe angandibatsira mumbowo anoziva ndopatakaenda kwasabhuku nemupurisa wasabhuku akatiperekedza takaenda kwasabhuku taenda kwasabhuku kanopira nyaya yedu kwasabhuku sabhuku ati pakanaka tichaitonga mangwana friday nekuti murume wangu anovarume vakati ini ndiri pabasa sabhuku ngativa emergency saka kabva vabva kwetonga friday yomusaivadei apinekupinda mudana sabhuku sabhuku wati sabhuku wamusabhuku toho apinda mudare faith by years akavhuma kuti akandituka ndiriwo asi takasvisa kuti nyaya irambe chinetsa haana kukwanisa kuzvininipisa kana kumuranarume wangu kuti ndiregererero takataza asi kuti akabvuma vakare kuonawo kwangu inini anganasvidza kusidana sabhukuma ndopakaaakadzi yacho ndaiaa Faith, look at this. It's you and tasupana takapa nyaya yaisupangekusaiti chivhibhaipamba apa madhobha andiro nekuti ini ndakape ndinandisipa panapa obva tangomisa zvinhu zvangu obva andiro ndikati ndandisi kubva panapa akati hoo haudi kubva panapa nenyaya yekuti unotemba mai yako n'anga anoshandise mushonga kazi iwewe ndiwe wakaputsa imba yatezva rako naamwe mwaka 3 iwewe une utsvina haugezi unokundwa ndinoresti murume wangu unoresti wakanaka and ari very smart kana naana angu hauna kana klasi naana angu iyo haukwani pana ana angu ndikasaka ana enyu wacho muda kuti aroorwe ndinoresti zvikanzi ana angu akaroorwa dai asinoororwa ndaida kuti aroorwe ndinoresti nenyaya kuti iwo hauna klasi nanoresti ndikati maitire emunoiti anoita sekuita sezvinozi mbiri family mataure emunoiti hamukomendi murume wangu inini ndiri nechiti wakanaka uri simati kunda ii zvakaisa saka zvokutuka makatokene andinotuka kana munhu vakataura zvinoita sefamily kana muchiti munotazi ndakati munoita sefamily muruti mataure emunoita ndechii munoita sei munoita sei munoita sei Nyumba nini?
atikapedzi wakazvitaura saka tikapedza nguva chibvunza tifambiwa nayo yasambogaitira basa kuti tasambogaita basa nyaya yakakosha ndehupano kuti kana yes utaura kuti iwe ndakamuti pambiri kuti akakomenda mawavo ndizvo here mweya wako akafunga kuti akuchiwa murume wako kumbia nana akataona kasinana iyo papa hameno paprimier mwadojaira katsika kakashata paprimier nyaya dzeipa premier dzekushorana dziri kuwanda dzekutorerana wakadzi dziri kuwanda dzekupumhana dziri kuwanda papremier chimbona nhasi uno papremier chete pabhuku ramutoo taita nyanga nhasi chete andinga muriona pane moto yafuti yepapremier saka tanotise order mafilm taipopasiya tichiti wamwanurarama nazvo zvekuti mataxi chii nekuti pane population yakawanda magweja kutero saka kana vaakunetsa munhu umwe naumwe kamai wake kuzi kana nzvimbo yako tangoshaya unhu umwe naumwe munhu kamai wake kuzi behavior kakashata kekushorana kekusashaya kutadza kurespektana tadza kurespektana kakashata ende chinondirwadza chekuti unobva wabvumwa zvecho ndakazvitaura zokutenda kuti hauna kurasa hako nguva yako yakawanda yedare asi kureza kuti zvinhu zvakazviita uchiziziva ende uchitozvida uchizvifarira uchiti handina chandoitwa iwe ungarambira pamwe munhu ungarambira pamwe munhu atinhu avamba kuti handiendi pamba pasivai uyo kana pari kuhanzadzi yake ndiye iwewe kwawakazoenda mabhegi ako achikatokunze wakaona handa dzacho ibvisa mabhegi ako mukati pawaiburiswa mabhegi iwe achikatoka kunze hanzadzi yake uyu yacho yakairi yaiita sei hapana yaikuta saka mabhegi achikatoka kunze ndizvo meaning kuti zvairewe izvi zvaireva kuti hanzadzi nehanzadzi yaina agreement kuti famba ndizvo hazviizvi tasotukane muchitukana nezvinhu zvamusina kuona imhosva tuka munhu nezvinhu zvausingazivi apa hapana kuti ngamboisa time bvumira nekwazvinoiswa ndakazvitaura saka unofanira kungoshapurwa kuti muzoti muromo wenyu mangwana muromo unosha wakashata muromo wangu une mhiripiri yaiwo matofise wangu saje mhiripiri nokosta hautuki mukadzi wemunhu uri pambi usina kumboona ende imi mauya yes makanaka henyu kana weno wenyu wakanaka asi
asi akutukoka muri kushata kwake kana usageza kwake anokutorera hazina kumutuka papa parugara pacho apatomukezaa uyu mwana saizivira sivhuru yako ndaitaura samai I'm 49 years ane 22 ndakati hona zvakaita paunogara pane tsvina basa rako nderekuti haugone kuvaka munhu izvizvi akuchengeta atezvara vake pamba pehatadzi yavo saka ndada kumuza chokwati wai uchengeta atezvara panapa vane musha wako handiti una tsvina haukwanisi kugeza basa kutaura mashoko akaipa nekuparadza musha kwakaroorwa uri muroora unofanira kuvaka handida kuzoti ndiri kutoshaisha kana muchimutaura chokwadi handakumutukana apatogarira huku dziri mudhainingichinorwadza mama asandida kumutuka iye ndakazoti munochikomba kuna munoona mwanakudhamukomani zvitatu dhatu zvimwe chiri kumozambiki murume wamunoti kune murume waugwanda asi hamuna mwana ino bati murume wakasopupura pamberi pate zvarake nasabha ndine 30 years ndawanikwa ndine vana vatatu nemurume wangu handinabva ndarachifamba kubva ndichiroorwa andobva ndinokupura hapana pakakomberera murume wangu achitipa upenyu vedu anoziva chokwadi ndimina mwari wenyu chete hapana munhu anokupurai pakubva umina mamberi uziva mangu chaanoziva ndosaka nduti imimi chokwadi chenyimi ndinochiziva zvaiti uyu ataure ndiye anoziva saka uyo wataura kuti aiwa ndizine manga iri kuti ndakakumwa muchiwa murume wangu pamakataura nyaya kuti murume wangu unogeza akabatika hapana lingi ka kuti mai ako acharisa uroi neupambi where's the link lingi yekuti mai ako ucharisa mushonga neupambi zvinodika pa kana unotora nyaya yeupambi kutoneka eremere ngekutonha ngekutonhwa the moment unotora nyaya hakuna chimwe kuti unotora nyaya yeupambi hakuna chimwe kutonha kana kutonhwa zvapera saka isi kuti miromo yedu ngatiidzidzise kutaura zvinhu chaizvo chaizvo unozwa bambo kumbeya bambo batsirai mudzimai wenyu kuti azive zvinotaurira nerisingatauri akazokukumbira rwegero rekuti ndashaisha kutaura kumbira muzvere ndobva ndakumbira murume aya akati ndazvizva mwana wangu ndiniti kanzeri ndo saka pakatorwa nemashoko ekuti hanzi unomwe ana oinawo hasi wako plasi murume weinaye murume wekumozambike mashoko ndo anakaramba ikati mashoko ekuti murume wekumozambike nekuti ana oinawo hasi wako handisirini hatinawo madima andikuataura ndo pakabva pati samarupa akati matauro ari kuita vatozvidzadarisa nyaya ingaendeke asi murume wacho wanga apinza munyaya mudare wakataura ndazvizwa mwanangu ndinidikazeri nyaya yatopenderwa ndo pakataura kuti warambirei kuti nini handina kuti ana ainawo asi ababa replasi apane chimwe umwe murume kumozambiki marufa akati matauro atete azvidzadari nyaya ingaendemberi waendele sala muito uya ndima akasorobhanya izvi yakapinda sekutaura kwavari kuita mai ava takazoita kutiti nyaya hatini chaikwanisi ndechekuti havana kukumbira ruregero masachi kuti makumbira ruregero kozi vaibudisa nyaya yekuti handiti imi makati mai vangu nguroi vakava vatondipromisa zvakare kuti mai vangu nababa vangu vari kusvika nanhasi havana kuzokumbira
Saka nyaya yake yekuti right ndinokumbira vegero asi hapana kukumbira kunga kozi wanga atori nenyaya yangana nanhasi muri kuenzwa dare raari kutaura abereki angu anokwanisa kuuya sekutaura kuna ndaitira sabhuku kuti abereki angu ari kuuya achipinza nyaya yekuti oziyo rukunga atida kuuya baba akure murume wangu ndakazoona achiuya akati safu ndaona masamangi nasoko wati vabereki venyu vachiri kuuya here kana vasiri kuuya vachipinza nyaya yagege mberi tiitai zvinoita kuti nyaya iyi isasaende pamambo ndobva ndakabva ndati abereki angu anouya ngodhini nestepi inonga yafamba chii inonga kana ava vacho vari kana abereki angu angati kana vari kuda nyaya dzekuendesa mberi pamambo tinouya asi kana paine kutaurana kuri togara here ndobva ndakabva ndafonera abereki angu ndikati mama nyaya iri kuroko inonga inotereka kuda kutaurirana chimukati akati alright saka ndichazokuudzai kuti zvinhu zvakamira sei ndobva mirira akaita abereki angu ahobva atoti ndaenda kowakudzani ndaenda koudza sokonanama ndikoti ana mama ati isusu kuti tueko chetuda kuti anhu ataurirane kana kusina kuzotaura ndopetinozoya ndopakamira abereki angu Saka ini sama akashaisha matauro ndizvo matauriro acho haadivi especially uchitaura kuna munhu mukuru kwauri mukadzi akazvinyorerwa wani murume wake kuti utaure munhu zviri fani munhu akaroora zvinhu zvausina kumboona handizvo iyoyo bvudzi yakutambarizvo ngobhadhara achakubhadharisa munhu nekuti hauna kuzonga hazvina kuzoenda hazvo kuenda mberi zvakazvisa senge zvitinoona mai varwadza nenyaya vada kuti uri pani saka uchamubhadhara 200 euros Sorry, ma'am. Definitely. Pandakati kaipapa mai awakandipa. Wakatema ni kwamba wangu pamoja. Wangaracho hivi. Wakatema. Ukaenda kumapolisa kudzika na sauti yako na mapolisa. Ni mapolisa na. Ndikachine mapolisa. Andisizozoti inenge aenda kutamba. Iwashanisizoti akazokuwa mutongo ena. Ayo. Hapo mutongo nasona kupinda mukoti. Because wepanonga wakapinda mukoti. Kana wakaisa police report, mapolisa anozonyora dhoketi raunenda mukoti. Tinoshandiswa kukoti dhoketi ringaita nemapolisa. Ini ndakanyoresa dhoketi asi andisizoti wakazo akazodaidzwa ndese. Pane kuripota nyaya. Kana nyaya yaripotwa panozovhurwa dhoketi rinoita kuti nyaya iyi izokwanisa kuti meja zita ione mukoti. Panotaura mukadzi wangu achiti handizozva zvakazi
chokwadi mambo takaenda kukoti Pinalonga. Kuti Pinalonga kwakadaidzwa ana marufu ega. Akadaidzwa ana marufu ega mukoti. Akatongwa zvakatongwa hapana kazhinji akatongwa. Imburi marikoda kuda zozuri munosha mwari kuda. Atina kupinda atina kuwa kupinda kupinda kuti. Makaenda loko. Ndakabhadhadzwa 120 ezero mazitipenalty uyo akasvika kuti andinova asi ipapapa yaiza rudzisina akabhadhara 100 ini ndakabhadhara 120 years ndakati ini takaro anotaura nhema zvese hapana chazvikuziva iye akati ndakarohwana ana mabvi ndakaripota kungozi ndone injury vese mukozi nomunhu akatobhadhara akatobhadhara faini yaro nezuva nekundirova futi saka ndavatora chokwadi Wakabhadhara faini. Ndakapuwa time to pay. Asi ile faini yekuti wakaita sei? Ndakarova dhiyama. Mari. Ndakaridza handi. Asi saka uchi bese kuzi saka unonyepa zero. Ayo. Isati sikura kuti asikurambirana Kembo no rest. Asikurambirana kuda kuti. But mukoti ipapinalonga udiki apinda munhu hwani. Ndo kwakatori neana mafiti. Ayo anopinda akapinda nekushu. Saka ari kuti handina kuzwa kuti zvakazi kudini. Akapinda here muri ndokore nyaya. Anopinda kwa akapinda neawa. Nditi inonzivhisa sei? Zvinokuitika baizvo zvezvi. Zvinokuitika baizvo zvezvi. Ndosakuti handisi kuziva Siri panze ndakaona aya akubuda nini. Ndakadaidzirwa here pamashaikwa Ndakata kugarira mambo kudaidza munhu wani kudaidza pena ismoni yadaidza ana maru pakapindura ega ini ndindakapinda neana maru uyu haana kupinda mukoti panhau yake uye Iwewe kesi yako na marufu. Kana wakwanisa kuziva iwe ukapinda iwewe na marufu wacho. Saka chakatadzisa kuti marufu nemukadzi wako wapinde wese chii? ndiri kuti ava vakabvuma mhosva yava vanongoramba vakabvunzwa vabvuma watonzimameno zvekuti kutobhadhara wanenge admission of guilt. Admission of guilt. Ndobati iwe kwaunofutika atinokapiwa yako futi admission of guilt. Yawazopiwa time to pay. ya yelisusu ainozopera vapenga ngazopera utano ava yakatopera upenga akapinda Because yakapapa ine zvaadmission. Asi iwe chakati yamwezopinde mukori kuzokorora pa. Ndinotaura uyu. shari yangu izeneperi chikuti yakanzi papa ipinwa kwazvino kuongorwa ngaende kumberi ava yakanzi wabvuma sangairi yapera pana Because yakangora sawa. asi ndizvotomani kuti uyu haana kupinda vamukoti vangodaidza ana marufu chete kusvika apima Ndinezwa ikambo handisina kutaura izvo zvakawanda nokuti court process neti hazvani zvangu ndezvamajestri. Handizvo ndezvamajestri even yamwe mutongo yamakapiwa ndimajestri uri kucriminal court. Inoyi icustomary court. Saka natino customary tine zvinhu zvatinotiwa nokugara. Izvi hazviitwi, izvi zvinoitwa. Zvisinga-apply kupi? Court. Handizvo? Ndozvatokutaura izvi kuti zvamakatoitirana nazvo zvatoo nerecords kuenda kupenalonga nekuti makachayana uyu akachaya uyu akachaya zvatoomo murecords. Asi chisimo murecord ngechekuti pane akati umwe pfambi because akati umwe pfambi ndio reason yakati muzochayane. Handisi? Asi nyaya yacho yekuti umwe akati umwe pfambi yakazogarirwa pasi. Because nyaya yakuti wamunogara ndekuchayana nyaya yakuti wamunozive kuti wakanditi fara. ndinozva mambo inepira ndanamdara pakuti uyu ati kwanza inaoziva kuti koti ava vakaakuzive kuti jeshuwa haana kupinda mukoti kuti azoti mai avo atongwa kuzivi ndopinda kudara chizvo chekuti uraona izvi zvinhu zvakatosorosa kudhara. Saka kana unobhadhara iwe kubhadhara 120 unobhadhara 120 vati mambo iwe wasi 120 kukoti kuti 150 150 mungaziva
ndaita kutsanangura zvako kuti vari kuzozveta zvinhu zvakachena zvavanotaura mazuva zvechokwadi vaiziva kuti nyaya ana nemukadzi wake yakapera papera ro chakazoita kuti uyu aende kutauni ndozvamataura changamire kuti azvimai marwa ndozvamataura kuti kunzi ipapa pana pipi yako inoenda inoimauti court nekuti tese tenge tine mamedical report enga atifonda fonda achitanga kuzofamba pamwe ndichida kuzodzoka pataura mukadzi wacho paati hanzi ndini ndakapa authority kuti ndisakungaende kumberi kwetu vamutowana pana tingange sabhuirozipetasakuaa atenda No, it's okay. And they can see that story. Kana nyaya yacho nemacold diseases nechiya chapindiwa aiwa iye ashataura bhozi ari muridzi wenyaya munobva handiwe muridzi wenyaya mukadzi wako ende mukadzi wako atoadhimita kuti ndakazviita saka chimwe chanotaura chii bhozi mukadzi wako ataura ega kuti zvechuwa ndakazvitaura bhozi ndiye muridzi wechii wenyaya ende munhu akasungiswa nesamuri haasi iwewa mukadzi wako ende waguma nyaya isu takoma judgment